Right. Muchirongwa chedu chana sunoyo. Tinayo nyaya ya tinoti susu zvinotyisa. Baba mkuru magadienyi. Tinofara magadienyi anzvadzi. And right angu. Baba mnini murise. Simba, magadiwa zvenyu mtete. Aiwa tiri right. Atete magadini. Ndinofara magadiwa zvenyu tete. Aiwa tiripo zvedu. Right. Kuzoona matibata mauya kuno. It's either pane zvinoyera, pane zvinoshamisa, pane zvinotyisa, pane zvinoda kufumurwa. Baba mukuru, ndimi mune nyaya tisvitsa panapa nasi. Nai. Ichowadi. Right. Tukunzwa kuti pane zvamakabata. Mabata izvozvo. Kwakupera kuroya dzinza rese vanhu vakawanda mumuri vanhu vakafa kana kumaraini kwamunogara vanhu vakatopera chaizvo chaizvo. Mungati rondedzirawo zvizere here kuti chii chakaitika muupenyu hwenyu. Zvakanaka iyi. Munyatsotaura nemo nemo zvese hazvanditi. Zvakanaka iyi. Right. Right. Chakaitika ndechekuti taigara papraze kugrendero. Saka ndiri munhu wandakakura ndiri papurazi neunoshamari yangu yaita zvokudriver driver. Saka ndaiti ndikabva kuchikoro ndaipura ndichimboenda ndichifamba neni tirakita kusvika zvandinakidza. Ndokubva ndafunga kuti ndoda kuti ndiendewo ndiitewo zviri kuita shamari yangu kuno drive kuita zvokudriver driver wepapurazi. Ndakaenda mukukurukwa nemukonesana ndakabva pane imwe vamwe sekuru vakanga varipo papurazi pedu vaita zvokushandira vaibva kuMarawi. Ndokubva ndaenda pana sekuru avaya ndokuvaona ndikati sekuru ndigadzirirewo ndoda kuti ndipinde ndichatoshanda pabasa zvakanaka sezviri kuitwawo neshamwari yangu zvishuwa mushando wanga uripo. Vane mushonga wavakandipa vakanditemera pamhanza vakanditemera kutemerwa nyora nyora chekutanga wakanga uri mushonga wemangoromera wokurova. Okay. Ndokutanga. Wechipiri wakanga ndakapiwa mushonga wokutsigisa kuti ndishande zvakanaka pabasa hapana aifana kuenda kumberi kwangu. Inini zvandaitaura chete ndo zvainyatsonzwikwa zvaitaura namwese zvakanga zviri pasi. Ndo mushonga yamakatemerwa. Ndo mushonga yandakatemerwa. Right. Ndakatanga kushanda undiripo ndikapiwa tractor ndaifamba naro. Papurazi pakare ipapo. Ndakashanda, ndakashanda, ndakashanda. Zvinhu zvangu zvakandifambira. Murungu akatanga. Pamuri kupiwa tractor apa, kudriver kwacho munogona. Ndinokwanisa. Makama kugona. Ndakanda kugona. Mune license. A license ndakanga ndinaro. Alright. License ndinaro. Ndakashanda zvishuwa papurazi po. Murungu akandipromota ndikange ndatwa ini ndinda ndamukuru madriver. Ipapo. Alright. Ndichifamba nerori ndichitakura foja ndichibva naye ndichiuya naye kuno kuHarare zvichindinakira zvakatombondinakira zvishuwa panguva iyoyo asi zvinhu zvindakazviita ndiri ndega handina kana mumwe munhuukama akazviziva kushamwari yenyu hapana kana shamwari yakazviziva shamwari yangu hapana kana yakazviziva kana kumba munhu andakataurira kuti ndo zvandaita handina hapana kana baba vangu namai yangu handina. Ndiri pakati pokushanda ndiri pakati pokushanda zvinhu zvangu zvakandifambira ndikatombotengawo zvimotokari ndikaitawo chimuchovha ndikaitawo chibhizinesi changu papurazi ipapo. Mukufamba kwenguva ndine zvandakazoona kuti no pane zvinhu zviri kuitika. Alright. Pamakatemerwa nyora izvi makabva manzi maakunoita mari. Right. Pandakatemerwa nyora ndini ndairova papurazi. One. Two. Kuti ndichiwe pabasa. Kana mudziyo wandaifamba naro tractor ndaifamba naye kana rori naye ndaifamba naro hapana aikwanisa kurigara achifamba naro kunze kwangu ini ukatorigara rori iroro unotorwara nemusana kana kufa. Ehe. Zvakakura zvaitomira inini kunyange ndikatobudawo ndikaenda kuofa tractor yandofamba naye kana rori iroro rinotomira inini kusvika ndadzoka. Ndichitanga kufamba naro zvakare. Ehe. Saka zvino pandakazoona mukufamba kwangu kuti pane zvaakuitika. Nekuti ndine hope dzandakatanga kurota. Pamishonga yandakapiwa
nemagadzira ndaita ndaiona zvaino ipanika kunochinja kazvaita. Ore, mishonga yamakapiwa yange ine mhiko. Mishonga yandakapiwa yange ine mhiko. Dzekuti chi? Mhiko yekutanga ndiye kuti yekugeza. Ini ndaigeza kamwe chete pamwedzi. Kugeza mwiri. Kugeza mwiri ndaigeza kamwe chete. Mamusingapinde mvura. Zvomumvura ndasingapinde. Mhiko yechipiri. Pamba pandaigara apafana faifana kubuda moto unobva mune imwe imba kuchinda mune imwe moto uchinda mukabata chimoto uchinda mune imwe imba chirambi rambi kana chi, especially chihuni chemoto yechipiri yechitatu pakurara nemudzimai wangu andaita naye inini ndakanga ndisingarare naye zvokuti ndinorati mukuwirirana asi ndaitaita zvokuti mutaimira kutaimira se akarara ndaita kubata kureba ndo mararira andaita naye kokutaurana zvakanaka zvasingaiti ndiye ange iri mhiko ndiyo yakanga iri mhiko ndofanira kuti kutongotaimira ndofanira kutongotaimira ndobata kureba ndo mhiko yandaka ndo zvandakanga ndakatodawo paupenyu hwangu kuti undi zvinge zvichindifambira saizvozvo alright Saka miko dziadzia pane kukanganisika kwa zvakaita nekuti mukuzofamba kwa ndese munda handine mudzimai ndaka ndine vana vangu 4 mukuzobudawo ndichienda kumabasa mudzimaiwo kuda nemhuri yangu vaisarawo vachibuzobudawo vachitamba nei nemoto nemoto chibva uchienda vachienda kune kuzobuda panze futi vakadi vasina kupfeka vava zvasingabvumidza zvasingatenderwe saka zvakakanganisika kusvika baba wangu ndo akatanga kufa vandakatanga kuuraya ndokutera kana uchiti vandakataka kuuraya rudi right baba wangu ini pandakaona kuti zvinhu zvimamirira zvaita zvino zvakundinetsa kuti kuvabereki kuti ninyatsobuda pachena kuna na baba kuti zvinhu zvinyatsobuda pachena ndakaona kuti beta ndiuraya inini baba wangu ndipo ndauraya alright wakava uraya se Right. Baba wangu inini ndakatave kuuraya ndega. Sei. Baba wangu inini ndakatave kurovesa nenyanga. Vakafa vari kumunda iringwa izhizha. Vakangodona. Amai. Iwe, mire. Kana uchiti wakarovesa nenyanga wa dimin nyanga iyo wakaitora kupi? Right. Nyanga izvo zvinhu zvakanga zvapanduka. Zvandakanga ndakapiwa. Saka wakatoi director kana kutoitaura tino baya babo. Ndinotenda kumakuwa paguwa. Ndosvika paguwa rimutorwa. Ndoita mhiko dzangu dzandinoita ipapo ndichireverera ndichitaurira nezita. Ndichitosimuka ipapo. Aiwa kukwandee zvandee zvenge zvataita kudhara zvandini chitoda. Hazvaita mazuva kana nguva. Saka baba ndovakatanga kufa. Baba ndovakatanga kufa. Ndivakwazoteera amai. Ndokuteera umwe hanzvadzi yangu musikana. Ndokutera zvakare futi mumukomana. Ndokubanda sara inini nehanzvadzi yangu yari apa. Tiri vairi vamwe vese vanga vapera kufa. Paprazi zvakare ipapo. Pane vamwe vaida kumabasa. Ndine vamwe futi vakafa ipapo. Nekuti ndakanga sikadi munhu anenda pamberi pangu. Inini ndindega ndaingodiwa nemurungu. Ndindaida kuti ndidiwe nemurungu. Pane zvese zvandaiita inini. Saka ndainzi ndini. Saka muri kuti chi kana munhu akudiwa nemurungu maiuraya pakaita nenda kuenda pamberi pangu inini ndaiuraya ndaikwadza sei ndairovesa nenyanga nyanga yacho mune muchiita seiko inenge ine mune muchiita zvokuita sei igona randakanga ndinaro gona randakanga ndinaro raigara muhari hari iyo yaitoda ropa saka ndaiti ndikauraya ropa iroro ndorinoenda muhari kana musisina ndotora futi mhama yangu ndouraya kana musisina nevana vangu vese vari 4 ndakapedza ndakadya mamune vana 4 ndakadya ndega ko mukadzi mukadzi akafa makauraya nemukadzi futi handisina nanhasi handina tukutaura nezvinhu zvakaitika rini izvi zvakaitika muna 96
Ndopa zvakatanga. Uraya vanhu muchienda makadai. Ndichiuraya, achiuraya ndichiuraya. Naiva tete nyaya iri kutaura ichokwadi. Ndeichokwadi tete. Imi, sure. Ichokwadi. Ora zvinini ndakazengenda kufamba onenye kuti andiro ndandisingaroorwe. Ma miscarriages. Anga kawa ndengoti ndakadanana nemukomana. Ataenda ramberi ndegona kuita pamuviri. Asipa ingova. Saka pandaifamba kumasuwe uko. Ndaibatawo hanzvadzi yangu. Ndiye wandaibata. Saka kuti tiedze kutaurirana tiri tu. Zvairamba. Kana madhimoni akabuda kwaibuda rekuti wakangwarisa iwe ndowandoda kukurai. Inini manje. Kureva inini. Wakangwarisa iwe uri kufumura zvinhu zvangu. Ndoda kukurai. Saka pane kusowo kwandakazomboenda wandakataura hangu nesiti. Ndikadhuma noona umwe mukadzi wandakanga ndakagara naye palaini. Ndikamuti nai munin'ina ndine dambudziko rangu amenoti madzibaba unosikwanisa here. Ndiye akazondudzwa kwekuenda kuna vamwe sekuru kwandakaenda. Alright, eh. Ndaenda kwasekuru ava. Hanzvadzi yangu iyi ndakaifonera. Ainge asingadairi makozi angu. Asi sekuru vakati fona achakudaira. Vakanipa mushongo wekuisa pasi perurimi. Ndikafona zvechokwadi. Alright, aiwa. Tukuda tisati awana rubatsiro. Tudambotaura zvakaitika zvese izvi zvinotyisa. Zvaiitika mu life mam zvaiitika mu life mu family actually baba pavaka shaya vakarwara ne havana mborwara vakadona kumunda takazongonzwa kuti vadona kumunda vaenda kunotakurwa ndiye sarai. Alright, vangodona kudara kuna kuitwa ningi postmortem here. Inamboitwa but vanhu vese vaitongoziva kuti mukoma ndobasa ravo. Vaitikiwa nemunhu wese kunyangwe nemufemiri. Vaitochikiwa tunotova chikao papati vaviri. Na nasi munovasha. Zvikuita zvichipera hazvo bati ndinotova zeza ndizive kuti vakazvakapiswa zvakabva zvaenda zvachose. Alright, okay. Ko amai. Mama vakangofa futi. Vakarwara here? Havakangoita umusoro nokubuda mututu ndiye sarai. Havanamboita mazuva. Alright, ko vana vavo ivo bamukura ine ndezo zvo zvaitiko kumba kuondesa ngonzo kuti kune rufu because tansingafambirana kuma izongonzo kuti kwafiwa mwana wavo mukoma ashaya nekuti kuwirana chaiko hapana baba mni tete icho kwadere chikutaurike ah ichi chokwadi ini zvondirwadza zvondirwadza uyu mukoma wangu iya hanzvadzi yangu shuwa Chijirundi rwadza ndechekuti nini pamatambudzi kwatasangana nomumusha mukoma vairamba nyadzawa makatombova confront ndakatombova fonera ndichitaura nawo kuti mukoma zvinhu zvikuitika mumusha ka tadi tambofamba vamwe chete mukoma vairamba vava nemari here havana mari yavainayo aiwa ndiro mazuva vaita zvavaita izvozvo indangunza kuti aita chakata aita chakata aita chakata sekundizive kuti ndamunza takatenga kamota ramunda data zvaka shop kupurazwa kwakanga chigara ikoko asi ini kuti ndikwanise kuona navava tatisingaonani zvekuti muupenyu hwangu yo mukoma wangu chaichai upenyu hwangu ini kutonana navava ndifunga tine makore ndifunga nhasi ndeke chitatu kuonana pamakoresa mushure menyaya idzo dzidza ritanga kugadzirika idzi hationani hatitaudzani hatowadzani hatishanyirane kumba kwoche kwandogara ndiendiko kumba kwangu havauyi Saka tinongori vanhu chete vanongogara achingoita zvake. Asi kuchifiwa. Izvezvi zvikutaura kwandoita kuno ndine munin'ina wangu wandakasira. Munin'ina wangu wandakasira inini ari kurasika njere. Ari kurasika njere asi marasika enda njere manje. Ini anondinetsa. Haarasiki njere semarasikiro anoita njere vamwe vanhu vatinoona. Kwake ikoko kunotove kuti handizivi ndogona zvisinangwa ndichiti kudii. Zvinondishungurudza nekuti zvinhu izvi zvikaizvikaizvi panguva dzandaiti nini kana ndichitaura namukoma ida kuzama kutaura nadambudziko rekurwara kwemwana unoti ava ndomukoma mukuru wazara ida kuzama kuvatsanangura kuti ini pane zvinhu zviri kuitika wokumba kwangu ini nekuti inini kusaidhi kwedu ndanda kutozvitaura kunge babawo ndakazvimirirawo nevana vamai vangu vamwa vasara saka ava ndaivafonera mukoma dambudziko riripo rakamira rakadai maitombonzisa ndeuyo hanzvadzi nekuti ane zvake zvaionawo
ini matambuzi wangu ndiyangu sanga na nchungu shingira ni chifamba ni chita zandini ni chita ni chizama kwa tsana ngurara mkumo weti bata ni padambuzi kutuzi mumusha inda pakutanga na nasinga manangi ni chwa tsana ngurara kutimi mdrukunza kutimi mneza makabata asinda kata zamanazo sunga mkwa zokuwa zata aa mkumo sunzuriku iti kesh madi maita kutu kwanse kita se tukwanse kushigazi sa mumusha wa ntukwanse kukara zakanaku saka ntimangu matambuzi kwa mangwa andai uona kumba kwangu na nasa andichiri kuona kumba kwangu ini ndi businessman. Ninaita uzo angu za upenyo wangu zinaita kutu zende kumbeli bati zuzo angu za sikapa angu za kuenda kundodo na pasi na winda katanga kata exident pakutanga nikata hapa mwesu yesu chicha itika nikata exident saka ndakazi nyetu watu ma exident matatanda kaita inini ayingu ita august chete august august chete madesa kata kufanana nikuti kutanga nikata msa 16 august hechipiri nikata msa 17 august hechitari nikata msa 19 august saka ndonya sona kutu zunza juma itikila shahitaka zakanga zinichireo alright. Naiba mkuru, nyeru kutaurike munga zivochicha itika. Ya, icho kwa di ndini ndakanga ndichituri ni chukunziru na ito kunziri sama tambu ziku. Ya, asina. Ma accident? Say. Ah, yanga iri mshongo ya kutuo ndi pfume, ndite mare. Apa maingi mchita say, maye za kuraya munu? Nda ito uraya. Kana imimi so kutara kwa ndiku teta, kana ni imichaya panguwa yangu chaya chayo, nda imira mchindi bunza so kata yafu. Maienda. Ayo, murukuti chisei. Ndai uraya. Alright, uyu mningina wenyu, akaita ma accident makore akateedzana. Asi, aizo tadza kufa. Kwa kuna. Maipota sei. Meno kutuwa chicha ingwe itika, bati anga dia kafa kudara dara. Nyaya iri yei. Kungo nzo, wada ungo uraya munu. Ungunzi kwa kutongo nyangarirwa ne munhu handi na munhu handi handi chati uyu ndiyo andowira nai papapati handi handi sikatombozi kuti anogare pi kana kuti handi asingatombozive kuti zvinofamba sei ndanongo wa munhu ndinotongogara ndega saizvozvo. Alright, musingazive kuti anogare pi saka asimaikonzeresa sei muupenyu wake. Inini ndaitodeketera nezita rake ndichitoita zvandaitoita kuti uyu atowana matambudziko kana kuti atofane kuti ini pagore rega rega ndaiuraya. Nekuti dende nekuti paini paitoda ropa zvaitoda ropa saka ndanga ndisina tsitsi nemunhu kana mwana kana ndiyanda ndanisina tsitsi. Hey, kana mudzimai wenyu ko vana venyu makaita zvokuita sei? Vana vakafa ndakava vakafa futi takajendega. Alright, pane yange iri mhiko here kuti gore rega rega parifanira kufa munhu kana kuti pane pamaitozoudzwa kuti itaso yakanga itori mhiko yekutoti pagore pega pega panofanira kufa munhu. Alright, saka imimi zvinhu zvipazva zvakukunetsai pamuri kuti mishonga yakapanduka ko makadiko kuenda kune nyako kupai mishonga iyi sekuru vaya havana kuita nguva yakareba vandipa mishonga yavakabva vafa vaparara vakabva vafa nekuti vanga vakura papa sina reverse papa sina zvekuchatoita ndakatombodzokera kuti pamwe vana vacho nditaure navo kuti pamwe pane rubatsirwa ndikagona kuwana hapana chandakakwanisa kubatsira. Sekuru ava vava vari kubva vekupurasi kwenyu kwacho ikoko? Vaigara papurasi ipapo. Alright, okay. Ndiri kuona pakati penyu patori netension baba munini vakatogumbuka vakatotsamwa. Hazvitombonakidzi. Zvinhu zvacho hazvina kutomira zvakanaka. Saka makakwanisa mataura kuti makagara makore pasina kuona mumwe imi muri kwamuri muchikonzeresa muchiuraya vanhu muchiita sei kwokuti muzotanga kutaura mese kufambidzana baba munini makatanga sei? Ini kutotanga kutaura kwandatiita navo ava kaka kuti titonzwisana kuti tonyatsoonana muonana taita vaya kana mafambirira kuti tizosvika pano chaipo chaipo tatitori pano tatisi kutonzwisisana nanhasi kana kuti ndizoti chafamba sei chitobva munomu hatisi kutonzwisisana nekuti nhau dzavo ava vanonyatsotoziva kuti nini ndakanobata mishonga yangu isinei nesuwo isusu hatiininye mishonga yavo isu ivo ndovakanotsvaga mishonga yavo vakauya nemishonga yavo asi zvakudzoka zvobata kumhuri dzedu isusu takazvigarira handionani navo. Ko baba mukuru mukomana ari kunzi ari kurwara nepfungwa i muri kuzi here zvokuita? Ya, mukomana ari kurwara nepfungwa ndiye akanga apa chijana chekufa. Ndiye anga nechijana chekufa. Saka zvinhu zvakazoitika ndezvekuti uyu hanzvadzi aingondifonera vachindifonera uyaiti fambe uyaiti fambe uyaiti fambe inini handaitomboda kunzwa zvemuhanta zvokufamba
Kana ipa papa ndangu ya zvangu asi ndanisinga tude. Hanzadzi ndiye ani kwakazoenda akandita hanzadzi saka chakazera ndizoenda. Mm. Inyaya kuti uyu kwakaenda kune vamwe sekuru kwakanobatsirwa. Mm. Ndiwo kwakazonifuna chiti uchimbo hanzadzi chimbo yako chakazeta kuti ndizoenda inyaya kuti ndine kurwara kwandakaita ndairowa. Mairowa nani? Nezvinhu zvangu. Kuti ini ndiende ndinosangana nava titaurirane nyaya iyi ifambirwe pamwe chete. Mm. Zvazvisingaite. Saka ndakatozorwara ini zvekuti ndakarwara. Kusvika kuti nditaurire kuti kuno kuri kuitika zvakati ndakanga ndisingataure. Asi ndakazozvitaura mushure menge uyu ane kwaakanga aenda. Ndo handiziyo sekuriwa kuti simba ravo rakanyanya kuita seiwo ndo wakakwasa kwandakazvikwasa kuti ndiende nekuti ndakanga ndakuhwara. Hapana munhu anga achakwasa kundibatsira kana ini help. All right. Kurohwa uku. Maamagara muchirohwa here kana makatanga kurohwa tete pane kwavaenda. Handitoziva kuti ndakatanga kurohwa uye achindifonera kuti hanzvadzi uya kuno timbofamba. Handaiziva kuti kune kwaakaenda, handaizviziva. Saka mogara nani? Ndogara ndega. Mega wanaut. Mm. Ndogara ndega. Muchiri kushanda kupurasa? Handisi. Mukurarama nei? Haine zvindongo zvirimiro zvangu. Ndichiitawo zvokuenda enda kumagoridhe ndichingoona kupara kwarawo ndichidzoka. But in zvacho zvakatondoomera because handi zvakatondoomera. Ko uyu mukomana ari kurwara nepfungwayo. Kuti aite zvakanaka chii chiri kufanira kuitika? Uyu mukomana ari kurwara uyu. Kuti aite zvakanaka. Ndinotoimba kuti iye musikana kuenda kwatakatenda kuna sekuru vari kutibatsira. Ndiremba kuti ndokwashakwasa kuti zvinogadzana kuti ini kuti ndichakwanisa kuti ndizvigadzire. Ndichakwanisa kuti ndiwane chandinokwanisa kuti ndiite handichazvikwanisa nekuti zvacho zvakundikurira handina zvatogoneka. Baba munini makamboedza kuvabvunza here bamukura kuti moita sei kuti munhu ari kurwara aite zvakanaka. Ndakavafonera. Takuda kusvika pa Christmas gorapera. Ndikavafonera ndichivabvunza kuti nini mukoma dambudziko ndaro ndasangana nedambudziko inini panapa. Todi nedambudziko remwana ine kuti mwana ari kurwara. Mukoma akandipindura kuti iwe ndine problem. Iwe ndine dambudziko saka famba kubhozi nawo ndichi ngatifambirisa dambudziko. Iwe sezvo uri mwana dambudziko famba kumba kwako. Saka zvakaramba zvichitogadza ruvengo pakati pangu naivo. So yes. Zvakaramba zvichitogadza ruvengo ndaiti kwafona nechatsana kuna kuvhunza tosangana nawo. Vaenditi famba iwe ndo rusangana matambudziko. Haugona kundiudza iwe kuti ngati fambeni pasina dambudziko randiko handi dambudziko randiko onani. Saka kubva ipapo pachipa papo handi takuramba ndichingovapa simba rekuti ngati fambei. Ndakatanga kungofamba ndichingozviitwa zvandaingozviitirawo. Kusvika teta vazondifonera manje vakuti panewa handiziva vamwe sekuru vaiti varikuvabatsirawo. Ndakabvuma kuenda nekuti pakutanga ndaiti pangu sevane munhu umwe chete pangu ari pangu chete. Oma musinga vatrust yo. Handina hapana wandai trust. Vese vari vira hapana wandai trust. Naiti ngoti sezvo vari vana vemunhu mumwe chete pamwe varitozivana. Varitonyangira inini kuti andiise padhuze navo. Saka zvinhu zvanhu zvisingatobvume kuti ndiuye. Asi tete vakaramba vachindipa simba rekuti huya hanzvadzi, huya hanzvadzi, huya hanzvadzi, huya hanzvadzi. Ndakadrive ndikaenda kumba kwavo tete. Ndikasvika ndikati vakanditi handi tikaenda kwatakaendawo. Ava mukoma takaona pagirazi taenda kuna sekuru yo. Mafambira wo takabva nyatsoza mafambira maitira wo isa vakanga vachiita ese. Saka ndinotoratidza kutaura nehasha dzangu neshungu dzandinadzo dzakandibata. Shungu dzandinadzo dzakanyanyisa zvekuti handizivi ndingatsananguva ndichiti kuti pamusoro penyaya idzodzidzi. Atete. Mwana wamai venyu nababa wenyuyo munomutya? Ndinotomutya because mukundiona kudai handina kana mwana kana mumwe chete. Ndinonzwa kurwadziwa, ndinonzwa shungu. Ndinoisvika panguva yekuti ndinorota inini ndakarara nemurume. Kusini ndichinogeza ndotoitawo semunhu araro nemurume chaiye. Ndichitobudawo hurume zvichikonzereswa naivo. Handina kana mwana. Kuroorwa chaiko ndandisinganyengewo murodhi sezvinoitawo vamwe. Variwo vaita mabasa avo. Chinondirwadza ndechekuti vairamba. Vakabvuma here? Vakareurura here? Ndovaita
patakazoenda kwasekuiwa vakazoreurura varwadziwa nekurwa kwavaita takasvika vakazvimba kumeso kudai mazisa akatsuka kuita redi vairowa vakarowa nezvinhu zvavo ndozvaivarwa vanzi kwatifumura ndizvere bamukuru ichokwadi zvinhu zvaikurova izvaikurova ine ah ndaitokunza kutorohwa mambama chaiko kutorohwa chaiko akomana kamusatange kurohwa muno ndaitorohwa hei ndokuti nditozobvuma kuenda right hanzvadzi yenyari kutaura kuti ndandisingamiswiwo murodhi handina kuroorwawo handina kana mwana pane zvamakamuita ye ndandakatomurerera mishonga yangu yese iyi ndiyo yaitoshandisa iyi ita mukadzi ndokwandaitochengetera zvinhu zvacho zvinhu maita sei mishonga yacho iyi yaitogara zvinhu zvacho zvaitogara kumba kwake nokuti ndiye wanda ndakareverera anga ine angasara zvaigara kumba kwake pai zvaitogara kumba kwake iye asingazvioni angasingazviziva hapana zvamaiona here naitete ndaingorota ndine murume plus kuperiodi ndaingogara ndiriko makazvisa sei kumba kwake zvinhu zvacho ndakatozvisa ikoko ndakatozviendesa usiku ndikanozvisa ikoko kuti zvidyisa dzavo zvichigara naye ikoko okay right tombobva munyaya dzemhuri mati kumaraini kwamaigara vanhu vaizviziva here kuti muri murwe ya vanhu vese vazhinji vanozviziva vanotoziva kuti muri murwe zvokutoti kuti ndichatonyatsokugara zvakanakanaka kuti ndiende kuno madoro kana kufarawo nevamwe vanhu vese panangosvika vanenge vachingonditaura vachingondinengedza vachingotiti mamuona wewe mamuona wewe saka ndikatosvika kuona ndifarawo nevamwe vanotosimuka vakutondisiya ndirindeka sei vakazviziva sei makaroya here makauraya vanhu here iko ya papurazi ndaiuraya panguva yangu chaiyo chaiyo zvokuti pabasa handaido munhu aenda kubasa inini ndii ndaifanira kuita zvinhu zvese ndiri pamberi ndaida munhu anotomboenda kana pamberi pangu anotaura kana zvimwe zvinhu maiuraya sei imbondipa exa vanhu vamakauraya vangani papurazi papurazi ndakauraya 8 avaiurayirwe nyaya yehukuru kana muchiti hukuru muri kurevei handaida kuti paite mumwe munhu anoita zvigaro zvinoenda pamberi pangu inini ndinoimi maita basa rei mamuri foroman inini ndakanga ndiri foroman ndiri driver saka anenge aenda pamberi penyu anenge apiwa basa rei vanenge pane vamwe vaizodawo kuti inini ndidzikisirwa pasi vaenda pamusoro kana kuti mutrakta randaifamba naro inini varishandise izvo ndo zvandandisingadi aitorwara ukangogara pochete ndisipo inini gone unotobva ipapo ungoti musana wangu kuna munhu mukadzi makamura here mukadzi zvaakanga akutaura zvacho ndo zvandakaita kuti ane zvaakanga akuona saka ndo zvandakaita kuti mukadzi uye ndikamuregerera anogona kundikwadza nekuti akaramba achirarama achaitanga kuita zvinhu zvakawanda wanda saka bhitafuta aende pasi zveizvozvo uroi wenyu handaida kunzwa munhu anotaura nezvazvo ko vana vana vakafa handina vakafirei kwakanguriwo nguva yachene zviri zvekuti iwo zvemushoro vaiva vane nyoka yavo yenzi inoda ropa yaigara muhari yavo yaigara pasi pemubhedha yakazonobviswa ipapo pachena patakazoenda pavairwao pacho ndizvo here bamukuru nyoka makaitorepi wakanga uri mushongo wandakapiwa wakazopanduka nasekuru yavo vakanga ndipa uri muhari ndaindori nehari yandaigara nayo yaigara pasi pemubhedha mumba mimo mamairara yaidyei yaimwa karopa redu iroro remamisikereji zedu nekuvana vaitama miskereji nekumazuva yavo chitorarama mati vanoida vakapera isusu nemuwo makafirwa nevanhu ndikaita mwana mukomana anofa ene dambudziko rendika ndeku ndikaita mwana mukomana mwana mukomana aye akafa mukadzi wacho iyoyo ndotorambana neeji yandiri nini so far ndiri 13 vakadzi vandagara navo saka kuna kwandiri kubva kuna kwandiri kuenda eji yangu inini ndoita 13 vakadzi ndangove munhu wekuti ndiri kurova mune makore mangani bamne handa kunzwa mune makore mangani iye zvinde 36 years maita vakadzi 13 vakadzi 13 pa 36 years saka ndosvika 50 years ndatosvika mu50 vakadzi kane munhu anonyatsozviitisa achiona zvake vana vasikana munoita vandorarama ko nhai bamukuru vana vakomana vemunin'ina wenyu vari kufirei nekuti ndakaziva kuti vakaramba vachirarama vanakomana vaizosvika pakundirangana nekuti vaindiuraya nekundirova saka vanakomana anofa ndakudzengwa kurohwa aiwa no zvitaura akana marova manje izvo zvakadai zvogodini
Muzatete akuna chinorwadza. Chinorwadza. Chekuti munhu munhu anya moza kuti munhu kazvirereka ka. Ndakazvita hangudira kuti ndibatsirwe. Kwete tusangana ma problems toku. Vatanga vachitoita nharo vachizvira. Vatanga tisitoro mapenzi. Vanenge vachiti chi? Havabvume. Asiko zvino vari kubvuma ka. Vanokondorambira muno yeta kubuda panzeva. Mati? Vakondorambira muno mutaka kubuda panze havabvume. Kwaudza chinhu kuti ngati chakata havabvume va. Mene pe kuti ikoko tauya sei kuti tinzwisane semawira taita pano iwa. Havabvume. Nai bamukuru hanzi hamusi kubvu. Alright. Imi muri kuti izvi zvapera muchaite. Ye zvine izvi. Tora chokwadi. Hanzvadzi yangu ane munin'ina wangu. Ye zvine izvi sekubatsirwa kwatakaita nasekuru ivavo kwatakaenda. Vakandibatsira. Ko zviri kunzi hamubvume manje kuti muite zvavanenge vachida. Ya andibvume nekuti vadiki. Nezvino nachinotaura kuti handitopedzerwa nyaya kwasekuru ivavo vachiramba. Vachiramba. Kuti vatonotsvaga kuti zvimwe. Saka piswa zvese. Vakanditendera isu vakadzokera futi vakanotangaita zvinhu zvavo. Nezvoti vati handi ndakaenda neuyu nezuro. Tikati handei vakaramba kuenda kwasekuru vachiva. Saka hapana kwatiri kubva hapana kwatiri kuenda. Semse pamwe muchadzokera futi kun'anga kwenyu makanopiwa. Mushonga apa pamwe mukuti nyepera. Ive kuti n'anga yenyu yakafa. Inini machandiro tokumbira tete. Zvinozviziva kuti hama dzangu dzine hasha neni. Tikurwadziwa. Zvokuti kana kubva kuno kuti tifambe izvozvi. Ndinototya kuti pamwe vanogona kundikwadza na kundiponda. Saka chandiro tongokumbira ndechekuti inini kwasekuru wacho tiri kudzokera kuti vanotipesa nekuti sekuru wacho vane zvimwe zvavakandiitira. Ari mairamba. Ko mairambire pamurudzi makanzani mukaramba nasi. Makubvumira muno. Takati handei totiswa nyaya kwasekuru pachena plus maningina muno. Mati? Vaningina. Uyihanza saka kuti ndizobvuma zvavanenge vachida manje. Ipapo manje. Sama kubvuma nokuti maona tete. Aiwa ka. Saka takura. Aiwa inzwai. Muri kuti mimi hamusi kubvuma because uyihanzadzi yumuningina vadiki kwamuri. Saka muri kuti chikuvine varikufanda kuita imbomire. Varikufanda kuita zvamune mataura imimi. Ya, kana kuti hamuudzirwe nemuningina nehanzvadzi zvokuita. Ndo pfungwa dzandanti nadzo dzekusada kuudzirwa. Asi zvinezvi. Asi kava ndo vane matambudziko varikufirwa. Imina muna chamuri chamuri kusangana nacho ka. Isisi ndisine maproblems. Kumabasa chaiko chaiko isusu. Tansiri kukwanisa kuenda kumabasa. 3 months dzapfuura dzindo pata kuti tiwo mabasa. Tichitoona zvichizviri kutombofambo. Nekuda kwekuti zvinhu zvenyu zvakapiswa. Saka imi muri kuramba kunopedzisa dare. Ndisi kuramba. Makubvuma nhasi nekuti maona tete tuta. Ya, nokuti kuti ndirambe kutaura chokwadi. Kuti tiri tega tega. Nekuti rimbi sere kuti mangwana tiri kuenda kutaura. Muri kurambirei muri menga. Tiri tega ni uyu munini ane hasha. Anoda kuvhuisana neni. Hapana asina hasha. Tese titori nehasha. Ndotovakumbira kuti chokwadi chokwadi pasi pemwoyo wangu. Inini zvinezvi. Sure, handichazvide ndisekuru ndakabatsirwa. Alright, kana musingazvide muri kurambirei iko kuti muite muise musoro pamwe chete nemunin'ina nehanzvadzi muitewo zvavari kukumbira kuti tiite. Iye zvinezvi ndinobvuma ndinonzwisisa ngu tete nekuti zvandoomera. Iko zvino maomerwa nei besides kurohwa kwamakaitwa nezvinhu zvenyu. Chimwe chakuomera ichi. Havasisina kasimba rekutonga vanhu paprasi. Izvi zvinezvi zvinonetsa. Tikunzwa tete kuti havasi kuramba mava vari kuramba block rechikora. Hanzi chi? Havasi kuramba mava vari kuramba block rechikora kubva pamba paomba mava vachinanorora muground rechikora. Ko inda. Zvinzwa zvinhu zvese izvezvi. Inda bamukuru musiri kuraramba menyu. Ya. Hamusi kurarika. Mumba murarike zvakanaka. Inda. Chichi kuitika mumba. Zvokuitika zvacho ndikutadza kuzvinzwisisa. Ava ngavatonorara kuri kumakuva chaiko havana kana basa. Ndikutadza kutonzwisisa kuti. Chichi riri kuitika mumba menyu. Mumba. Dogo yangu ndikavhara. Makuseni rufu marakashama. Upfu. Zvinhu zvacho zviri kungoitika imomo kunenge muchita dzimwe noise dzisingaiti zvimwe zvaindotoita zvayo. Ndinoita zvokutoona nemaziso kuti icho ichi chinhu chakati icho chinhu chakati. Maiona chi? Ndaiona mufananidzo wechinhu chakai. Ndinoona chimukomana chakadai. Nenyoka. Zviri muupfu. Ye zvinenge zvichidya upfu zvichimumba imomo zvichitamba zvichididi saka aya mazvo zvinokwira pamusoro handinenge ndakutotya saka ndinoona kuti kutonorara kumabhuku kuzviitisa because takanzwi uyai nyaya ipere vakaramba
Alright, kwa zvakukunzi makanzi uyaitipedze senyaya mukaramba. Ko muri kurambirei? Ah, kuramba iye zvine zvandisi kuramba. Tete. Ndoda kutaura chokwadi. Asi hama dzenyu dzirapa vari kuti mukuramba. Zvechokwadi ndirikutotaura nekuti ndivo vasara. Ndini zvechokwadi zvinizvi. Handichazvide. Ndaitoti kwana kuna sekuru vachiva kwa sekuru vavo vari kutaura vanobatsira ndi handinoenda zvako. Alright. Muchine simba rachere reuraya vanhu. Handisina. Nokuti zvinhu zvakapiswa. Zvakabatwa na sekuru vachiva vakandikasarinda zvinhu zvacho vakandipisira saka. Alright, mati zvinhu zvacho pane zvakasara. Zvavari kuona ka. Ini zvakasara. Pane chinhu chimwe chete. Chi. Chakasara idumwa. Rakasara pai. Rakasara naro rakachicho kungoti ndaifamba naro. Saka sekuru patapedzera kubva kuna sekuru yavo vakanga vanditi nini vanofana kuti ni dumwa rendwe naro. Kana ndikange ndisina kuya naro vaizofana kuti vasvike kumba. Saka ini ndandinorumwa kuti ndibude pachena kwamadzangu ndainyara. Kuti tigarisane ndaitonyara ndinga kuti havana vadiki mhana havana chavanombonditaurira. Saka ndirikutoona kutoti sezvo takwanisa kuti tigarisane sezvo takaita kudai. Nemiwo pamwe muripo mukaedza kundibatsiridzawo. Kuti vasaite hasha. Handisi kuramba kuna sekuru achitinde tinopedza nekuramba. Kufirwa nevana 13. Ndoda ndotodawo kuroora. Zvinhu zvakaitikawo tete. Saka muri kuti makasiya muchazviita. Kana pang'anga chaiye kuti ndiende kunotsvaga mushonga kuromba kwakaoma. Zvakaoma. Kuromba kwakaoma. Saka panguva yenyu yamairo yamaito here zvekufamba nerusero zvinonzi zvinoitwa nevarwe. Maifamba usiku muchibuda musina kupfeka. Ndaibuda. Sei. Musina kupfeka. Muchienda kupi? Ndichitoendawo kune vamwe kumajangana. Kui? Kumajangana. Majangano ndochichocho. Majangano kwakaita sekuti ku handiti zvafanira kuti muchitamba kuna sangana nevamwe varo. Ni vamo Muchiiteiko? Zvino zvinongwanika tete. Aiwa tinoda kuziya. Muchite. Taitouraya. Ninga ine vake. Uninde ndine vangu, ane vangu. Saka mukutaura nemukuita majangana aya manje. Inini kana kuri kwangu kune jangana rekuuraya. Ndinofanira kuuraya. Kana kuri kweumwa wangu wangu. Totouraya tichitendererana. Kana mauraya modini. Kunenge kuri kutoperawo kutovhara kuzvino. Kokudyika. Mamisanga adyike vanhu. Kudyika ndaitodyika. Ende futi. Vana venyu makadya. Ndakadya. Mukadzi. Ndakadya. Baba amai. Ndakadya. Hama. Ndakadya. Vanhu vekumaraini. Ndakadya. Ndakauraya. Haya. Munoenda bakuenda kuchechere. Izvozvizvi kubva tabva kwasekuru nemhiko dzimwe dzandakapiwa. Kuti izvaifanira kuti. Ivo sekuru vari kubatsira. Pana sekuru. Vakapiwa mhiko futi. Sekuru vakandiudza kuti uri kuona zvinhu zvimaitira zvaita nemishonga yavakandipa nekundibatsira kwavakandiita. Vakabva vatonza muzukuru. Chirega izvo kuzonobata nekuti ukazonobatazve unofa. Saka ndakutongoti sekuya kwataita kudai so munin'ina natete ndinokwanisa kuti ndibatane navo. Zvasara zvacho ndoita kuti kuna sekuru vavaidze kundibatsira kuti sekuru vazvoshuva vane simba. Alright. Vane simba. Vazhinji ndaiverenga. Alright. Tete. Muda utichi kuhanzvadzenyu. Mivhunzo yamuda kumvunza akupindurei izvezvi musati mabuda mustudio. Ndoda kuvhunza kuti izvezvi muri kufarawo here ndisinawo mwana ndisina imba. Moyo wenyu uri papi? Munonzwa sei? Izvezvi zvimanje. Ndipo pandakuona kuti zveshuwa ndakatadza. Ndakatadza nekuti ndakuonawo kuti zveshuwa ndakatadza. Ndakakanganisa. Mapedza tete. Ndina hangu zvekutaura ndirikuda kutongoti vangobvuma kuti tiende tinopedzisirwa zvinhu zvavo zvasara nazvo. Hatichaziva kuti vachazvibata futi. Baba munini muda kuti chimukoma wenyu. Ini mubvunzo wangu wandinawo ka. Ndewekuti mukoma dambudziko muri kuriona pamumusha iri. Zvamuri kuona dambudziko isu tinoita hasha nechikonzero chekuti munenge muchitange musiri kutinzwa. Saka mukaita kunge musiri kutinzwa mai tobva tada kuti munyatsotinzwa. So nyaya yangu inini
iri kudzoka ichiti. Zvinoreva here kuti dei panga pasina sekuru avava? Zvinhu zvimaida kusvika nazvo rini? Dei pasina sekuru avava maitopera. Kutovapedza? All right. Kufa kwavo, kufa kwevanhu vese vamaiuraya. Mai gaina chimi, mai wana chimi upenyu wenyu. Ndina ndikangokuvenga chete. Waenda. Movenga munhu ofa. And then what? Pangwa chipane pazvakandiitira ndichiuraya. Ndichidi ma business yangu aite. All right, mai wana chimi, mai benefita chimi. Hapana. Makamboti anzi munobva maona simba rekukurudzirwa simba raibva ratowana manje ipapo ndikatowana simba nekufa kwevanhu kwehama zvaite mai promoter wakusvika paikoko panze pekuva foromane nekuva driver wetractor mai kwidziridzwa kuenda kupi ndina kwandai nyaya kwidziridzwa nyaya paingoramba tiri ndiri pa level imwe chete ipapo asi handina munhu andaida tenda kuti aende pamusoro pangu. Amai kwidziri mainge makatosvika pamusoro soro. Nekuti ndakazenge ndapiwa rorira ndanda kufamba naro ndabuda mutractor. Makabva mutractor mukapinda murori. Tofira rori izvo. Tofira rori manje isusu. Patractor vapurazi ndikatofira isusu. Saka pamakazopiwa rori mama urayani. Na baba naamai vanga vatopera. Pamakauraya baba naamai ndopamakapiwa rori. Ende futi. Saka moto driver rori makato nafuzwa nokutaura fodya ne rori ne rori pangwa yacho zvaito ndinakidza zvina musoro kaizvo pakaipa tete ora mama pedzere baba mune inini chikumbiro chandinacho ine chekuti ava mukoma wakabvuma kuti vari kusarenda zvinhu zvavo zveshuwa vari kuti kumba kwavo kune zvasara manzira andita nyaya vachitaura vega nemuromo wamunhu vari kuti kumba kwavo kune zvimwe zvinhu zvasara zviriko mati kwasara chii kwasara dumwa nechi kwasara dumwa nechi hari nezvimwe zvii zvakaparadzwa nasi hamusi kungosarenda zvinhu zvina basa here mukoma aiwa konyoka yakaenda kupi zvakaurayiwa yakatsva yakapiswa makaiona here nyoka chaiyo vanditori negavira ndaya naro raichinja vakati kukanda gavira chipasa vakanda paraitofamba yakatofamba makazviona mba munini natete ndakazviona profet chinjaanganyoka kumeso saka vairwadziwa pavazvitaura kana imimi ipo paya tikatokugumburisana ndiinaro so ndikangotongorisa apa munorumwa ipo paya saka zvisati zvapera kapa kungotaura kwokuti kureurura kutiwo zvichibudawo mandira handichazvida riri kupi gavi racho zvakapiswa nasekuru mushongo wese unyoka zvakapiswa nasekuru sekuru vava nesimba vakanditadza. All right, mapedzere ba mune. Ine pandiro gutsika nepekuti zveshuwa shuwa here havasina zvimwe zvinhu. Zvavaina zvasara kubva nekuti vanogona kutiita zvemunzwa munhu wemukoma. Tovatovatovesa padhuze nezvo chiti munhu achienaka. Napaonaka. Vagoti gera vari mumudhamu. Obva kupedzesa. Vagoti pedzesa sechifungidzo kuti vamwe sisu tapamwe chete. Hanzi tine guarantee yei baba mune, baba mukuru. Tokutrusta iwo sei kuti zvapera mucharoyi. Inini se chandira kungoimba nachende chekuti tigone kuenda kuna sekuru ivavo vati basi asi hanzi ndokoma muchiramba kakuenda ndairamba kuti ndiendeko mairambirei ndinofumurwa ikoko pati makafumurwa kakudhara handi mune zvinhu zvakapiswa kwandiva nesaka kuna ipagirazi saka mairambirei asi muchiri kuda nezvinhu zvenyu zvakangooma tete kuti uye ndokunyatsozvipereka zveshuwa pane vanhu vese asi ndakazotongobvuma zvinhu zvacho ndatoona ndatobatwa pagirazi nekuti sekuru achiva ndita zvegirazi saka taingondaingoda kuzoona pagirazi ndopandakazobvuma asi ndairamba baba munini mapedzere kubvunza ndapedza kana achibvuma kuti kwasekuru acho ndinobhadhara muri kuenda rini kwasekuru mangwana bamukuru muri kuenda rini mangwana ngatiende mangwana ngatimboenda tipedzise saka tongoti mukasaenda mangwana totongoziva kuti hamusi serious aiwa ndichazvida handichazvida tete tikura norara pamwe panze pamuri kurara apa ndekupi kupurazi zvakaoma mufungeka ndofunga tingatosvika kana mangwana chaiye tichinetsana nabamukuru avo bamukuru
istangomirira kunzwa kuti zvamawirirana nemuningino yenyu nehanzvadzi yenyu kuti ndo zvamuchaita here kana musina kuzoita izvozvo inini mangwana nichakubata itete na baba munini ndichakubata itinzwa kuti makazodi makazofamba sei kana vasina kuenda totongozva kuti hapana hapana munhu achiripo munyaya dzake haasati apedza kuraya vanhu achiruda kuendera mberi kuraya vanhu kupedzesa chirongwa baba mukuru mungaziva namba yevanhu vamakauraya vanhu vamunoti hama kuprazi kubasa kumaraini kwamugere vavangani kuma 18 19 vanosvika nevana venyu nemukadzi wenyu imi ya zvakaoma muda kuti chikumuri yeZimbabwe bamukuru chandura kungoti ndisiyo kumuri yeZimbabwe ndechekuti ndidzidziso kune vachiri kuda kuzviita kana kuti vari kuzviita kuti mushonga wakaipa kuromba kwakaipa kubata mushongo weropa kwakaipa kuenda kuchechi kunotori nani hauna rugare hauna kana rugare kana uine zvinhu zviya zvauna rugare ende hauna anokuda saka dzidziso yangu ndongosiyo ndichiti kune mhuri yeZimbabwe regai kubata mishonga yakaipa kana kunotsvaga mishonga yeropa kwakaipa ini ndaita chidzidzo handichade izvozvo zvindakutoenda kupostori orait tete shoko rakupedzisa ndina hangu rekutaura akawanda ndinoda kungotiwo kumhuri yeZimbabwe kana kune anobata